kuenda kuna Chief Superintendent panyaya yedu yekudzora hunhu pamugwagwa. Ndatenda Mai Chisamba. Atirambe kuti kune dzimwe nyanya dzemapurisa dzinogona kunge dziri pamugwagwa. Asi tiri kuti imi ndimi ziso redu muri ipapo. Ndakambotaura mune chimwe chirongwa kuti munhu akangwara tiri kutaura nyaya yekudzora hunhu. Munhu akati ngwarei anofanira kuziva nhamba yepa police station iri padyo naye, nhamba yepa kana pachipatara chaipo, wogara nazvo. Ukaona paitika chakaitika ichocho chakashata, tora kambozhanhare kako, yedza kufonera mapurisa ari padyo. Ndanzwa kuti kune mapurisa vanongodongorera mukombi inenge yakazara vanhu. Ndizo nyanya dzatiri kuti ngatigombekedzanei pamwe chete, mutitaurire nyanya idzodzo ndo dziri kukonzeresa kuti pasave nehunhu. Isu tiri kuti 2019 uno nyanya idzodzo hatidi kumbodziona nokuti ndidzo dzinokonzeresa matsaona kuti awande. Saka titaurirei, pane nhamba dzatinadzo 703-631 703-631 ndedzemuno muHarare. Nhamba idzodzo dzinogara paine mutariri anodziteerera 24 hours kuti mutipe zvinhu zvakadaro. Tikadaro pamwe chete tinodzosa hunhu hwatiri kuda kuti pamugwagwa kwedu pave nehunhu. Mashoko makukutu echengedza ari kutaurwa. Zvandibata ndezvekuti munhu ngaazive nhamba dzemapurisa ari pedyo newe. Ndo pamuri pasi asati adzoka kuchikuva. Pane nyaya yakamboitika. Tikaitora nyaya yoyo tikaimhang'ara kupolice station. Police station ikaitsika-tsika nyaya yayo yemakombi iyoyi. Vakaitsika-tsika zvikanzi kombi yacho ndeyemupurisa ambuya. Amenoti zvakazofamba sei. Tikaitakura tikaenda nayo kunonzi kuSabhabheni, kunonomhangarirwa namapurisa. Munhu uya akadedzwa zvikanzi inotori yaChief Superintendent ningi kombi yacho. Regai ambuya tigoona zvekuita. Zvakangovharana zvakadaro. Saka nyaya dzakadaro idzodzo tauya kwamuri zonzi kombi ndeyemupurisa, zvovharana zvakadaro, tinozvifambisa sei? Ndizvo zvoregai vadaire. Isu semapurisa mugore, ndingangoti makore 3-5 apfuura, takaisa mutemo wekuti hakuna mupurisa anopinda mubhizimusi rekunge achiita makombi kana mabhazi. Mupurisa iye kana muchinge mangoziva chete kuti Chishaka ane makombi kana mabhazi, mukamangara basa rinopera ipapo, zvinosara zvichiitwa, asi iye akutove kufudza mombe kana ainadzo kumusha kana huku. Ndouya pechipiri pekuti imi makasvika mukamangara papolice station vapanzi kombi ndeyemupurisa. Isusu tiri kuti kana muchinge masvika papolice station musina kubatwa zvakanaka, ikodzero yenyu yekuenda kana padistrict headquarters. Padistrict headquarters ipapo pane mukuru aripo. Kana asina kukubatai zvakanaka, ikodzero yenyu amai yekuti muende paprovincial headquarters. Kana musina kubatwa zvakanaka paprovincial headquarters, isu tiripo papolice general headquarters, pamukuru wemapurisa. Pane hofisi iripo hombe yakamirira kuti nyaya idzodzo dzekuti hamuna kubatwa zvakanaka papolice station Ngana, mukaenda kudistrict Ngana, mukaenda kuprovince Ngana, hamuna kubatwa zvakanaka pose ipapapa, munouya papolice general headquarters pakona pa7th naChinamano momhangara nyaya yenyu. Kana kuti tinogona kuita chidimbu, hamuna kubatwa zvakanaka papolice station, moona kuti ndinopererwa nemashereni kuti ndiende padistrict kana kuti paprovince, hazvina kuipa kuti mungonanga straight kwatiri kupolice general headquarters. Zvandiri kutaura kudai so, mapurisa edu tiri kuvadzidzisa vanotozviziva kuti ukangonzi hauna kuita basa nemwero wakatarwa kuti unge uchiita basa irororo, basa rako rapera. Asi haringopera chete. Isu mapurisa tikaona kuti waita basa zvisiri pamutemo uye uchipara mhosva, tinosunga mupurisa iyeye otoenda kumatare edzimhosva zviri pajekerere, vemapepa navo votoburitsa. Ndatenda hangu. Mashoko akanaka echenjedzo. Nekuti dzimwe nguva tinombunyikidzwa nekusaziva, tinokutendai nekujekesa. Ndikuya kwamuri baba Chinoda. Muri kunzwa nyaya iri kutaurikai? Nyaya dziri kutaurika zvakanaka Dr. Mai Chisamba. Vateereri vemuZimbabwe, pfungwa nemafungiro edu ngatizvirongedzei. Utore upenyu uhuise mumaoko ako, kwete kudoneta upenyu mumaoko unlicensed driver.
Ndozvatiri kungotaura chete kuti mangwana chaiwo anoedza hunhu kana tada zvedu vaya vaifamba vakada kuita mudeme pano tiri kuita mudeme wepfungwa. Musanongedzera kuti vakati ngavaite zvakati, isusu tamboiteiko? Ndozvatoda kutaura nemuenzaniso. Isu setraffic safety council rwendo runo toda kuita defensive driving kuma MPS anotyaira nokuti ndo vatungamiriri vemaconstituents akawanda. Saka tiri kutovanyengetedza kuti uyai tikutrainei pachena kuti mugoudza vamwe manakire ekutraina kwamadhiraivha. Ko munofambireiko usiku muchinyepera chitunha kuti kwai makuriro akaita sekuru musodza vanoda kuti vafambiswe navo usiku, imi mune chitunha usiku, muri kutanga gwendo gwenyu moudza vanotakura zvitunha ngatangei na10 nokuti kune munhu mukuru iye pachake ari mupenyu waitohya kufamba usiku. Saka asanyepere imwe yaya vanhu vakashayika nechitunha chiya. Nechitunha chiya usiku malaisi hamiri zvakanaka, mune dzimwe motawo dzehama dzinoperekedza chitunha. Apa mabva mazoti muzukuru asina kana raisi ngadhiraivhawo imwe mota munoda kuita semunoita raini kana convoy, moita tsaona nechitunha chafa. Munourayirei zvitunha kaviri? Fambai kwakachena, hambani kusakanya. Zvongoda brain chete. Ndozvatiri kutovaudza vanhu. Tozotaura zvakare kuti muzvikoro maheadmaster tidaidzei chero nguva pachena. Tinotodzisa vana namaticha. Tidaidzei kumachechi naye vedu kumachechi ndokwatinyaya yokumbirisa Mai Chisamba. Vazhinji munototanga nekutosvika muchingosvika pachechi vanhu vatomupurison worship, vanhu vatopenyerwa, vanhu vakutorizararira nendimi vokangamwa kuti uyo ari kurira nendimi ari kutyaira motikari panze apa asina license. Saka ndimi dzacho dzinoenda kupi? Mashoko makukutu ari kutaurwa. So mayouth edu kumayunivhesiti kumacollege tidaidzei ukamona vanoda havo movement kana kuti vanoda kuti tisu vanhu veroad safety tidaidzei tibatsirane nekuti tinoda kuti tibatsirane pamunya iwoyu. Gore rino shuwa tinoderedza tsaona dzedu asi hatiri kunongedza umwe munhu. Imi maitei kwamuri ikoko? Kopamba pamuri mwana ari kuenda naniko kuchikoro? Komavaudza here vatitaura nani mwana kuchikoro makuseni kuti mwana haabatwi ruoko rwekuti iye mwana wacho ndiye uri kunouya mota, ivo vacho ndivo vari kurisafe. Mwana ndiye kakabatwa kachirechera kuti vamwe vakazoroverwa kamwana kakanzi bhagamu ndokusara vakabata nothing. Hapana chavanga vakabata, mwana atsikwa. Vanhu ngavadzidziswe kubva kudzimba. Izvi tikazviita vanhu havazoparari nekuda kwekushayiwa zivo. Ndozivo yatingoti ngatipei Zimbabwe yese, vanhu vese mushikashika iyai kana mangotsamwa mese parengi paya vanga ndiko vakomana paya. Dambudziko riri panoda kuti vane vakatodhakwa, imi hamuna kudhakwa. Saka ivo vakadhakwa kudai uno simba risiri rake, ziso rinobuda kunge nhundubwe kudai kutoona kuti pachina kumira zvakanaka. Ngazvipere gore rino, batai vanhu vamupurisa. Mashoko makukutu ari kutaurwa. Munoziva simba radzo sekutaurwa kwazviri kuitwa munomuka zvinoponja. Nekuti chatinoda kudzosa hunhu. Munoziva kana tichitendera mukati menyika nekunze kwenyika kwese kumweko, hakuna zviya zvambotaurwa pana pachikuva kuti vanhu vanovharana vega, uyabva uku uyabva. Asi zvine mutemoka kuti atanga kusvika ngaaendeka. Kana vavharana kudaro manje vanenge vakungotukana, uyo ari kupopota rumotikari yake, uyo ari kupopota rumotikari yake. Hapana, kunyange mukasvika parobhoti isingasenze pane mutemo. Hapana nguva yekuti vanhu vambovharana. Hanzi ngatishandisei pfungwa dzedu. Nomboya kune muroora wechidiki. Ndoda kutaura panyaya yanzi vanhu vanopinda 15 mukombi. Unotoona iye mupurisa ndiye anotokumbira kuti rega ndimbogarawo pakadoma apa, ndanonoka kuenda kwandiri kuenda. Uyezve ndinoona kuti kana mabhazi akatowanda vanhu tinofamba zvakanaka, nokuti nemakombi hatizi safe. Mashoko makanaka ari kutaurwa. Asi ndo zvabvumwa nachief superintendent kuti kune mamwe mapurisa nhubu vasinganzwe. Isu ngatiregei kutora hunhu hwavo hwakaipa hwekuti aiwa nekuti mupurisa azogara pakadoma. Mukaona mupurisa anogara pakadoma, iye ikadoma futi. Ngatisanganei muchikamu chinoteera.